mukuchingamidza kwatiri kuita pano paZimNewsBeat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagwita kukutendai netsigiro yamuri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulaika muchiramba muchikomenda zvakare. Muzuva ranhasi tambobuda takananga kunzvimbo yembare vazhinji vanokuziva nekuti musha mukuru. Nhasi tataiwa regai timbononzwawo nyaya yamama vandakagara navo mama Stella vatichimbosvikaiwo pano ndikuudzeiwo kurarama kwandiri kuita kubva makore ndiri kumagrade 5 dambudziko ndinongogwina ndobva ndadona, asi haisi pfari. Ndafamba kumadhokota, ndafamba kun'anga, ndafamba kumapostori, asi hapana chiri kubuda, hapana chiri kuchinja. Kungoudzwa kuti nhau iripo ndeyekuti makaitwa mudzimai wechikwambo. Nyaya iyi haina kuperera kuna amai chete, yasvika zvakare kumwanasikana wavo. Regai tinzwisise kubva kuna mama kuti chakanyatsoitika chii, zvakatanga sei, uye kumwanasikana zvakusvikawo sei ivo vasina ukama nemwana uyu. Mama makadi? Tiripo makadi henyu sisi wangu? Tiri nani, kuri sei kuno kumbara nditi? Kumbare panhamba 21 Rusike. Aiwa, tatambura nekurwara uku. Tatambura. Mama matanga kutomhanya kuti tatambura nekurwara. Ini ndida kungonzwa wangu kuti kuri sei kuno kumbare kunoko. Aiwa, kumba kuri raiti zvokuti kuno kumbare. Matambudziko ari kwese mama. Kana ini makatondora ndakagara panapa ndinge nditori mamwe matambudziko ofute kuti mukatonzwa munoona kuti zvarinenge rangu ritori nani naini nematambudziko ane munhu. Kudarika rangu. Mama munoziva sei pamwe hatisati tataura kuti munzwe rangu kuti munzoti rangu nerenyu ane rikuru ndeupi. Tichienda mama, mhuri yenyu yakakura sei? Mhuri yangu ndine wana 4. Murume wangu 5 neni. Togara tiri 6. Wakura sei vana? Vana mumwe wacho akatoroorwa, mumwe wacho akatoroora, mumwe wacho ari form 3, mumwe wacho ari grade 1. Tichienda mama, ndanzwa makutochema mukati dambudziko racho, matambudziko andiri kusangana nawo. Kumushande kupi mama? Ndinobva kwaRusape kunyazura kwatsanga paJohani. Ndo kumusha kwangu. Mapedzera kuenda rini kumusha kwakunaka? Ndakapedzera kudhara. Nenyaya yekuti ndikaenda ikoko ndodzoka ndakungorwara kurumwe kurwara kundisinganzwisiki. Kwakatanga ndiri grade 5 ndiri kumusha ikokoko. Saka ndinototya kana kuenda futi kumusha kwacho. Saka matambudziko ekuti mukatongoenda kumusha urwere unobva watosimuka. Unobva watosimuka. Ndo pandinobva ndadzoka kunoku ndongosvodona zvendisinganzwisiki kuti ndadonha sei, handimbonzwisiki kuti ndadonha sei, ndinongogwina kwakutoputsika kwakutodonha. Ndinozongopatika vanhu vachinitaura kuti muri kuziva here kuti manga muchirwara, asi mune BP, asi mune shuga. Zvino chinondinetsa ndechekuti zvaapa mwana taakuchinjana nemwana, mwana akagwina ini ndinodonha ndakavarairwa. Ini ndikagwina mwana ndiye anozodonha. Kana kuti ndikaenda donha kudaro ndinotiza kuenda. Izvozvi muchiona ndisina mazino pamberi apa pafront apa, handisisina mazino. Pane mumwe wandakatomboruma chigunwe andibata chigunwe zino riya kubva radonha rapinda pachigunwe paya paya. Achibva atozondoitwa operation, achibva aonekwa kuti izino nekuruma kwandamuita. Mazino acho ari pafront ipapa handi muri kuona kuti akaita brown. Kuruma vanhu nekudonha kwandinenge ndichiita ikoko. Saka ndiri kukumbirawo kuti dai paina dai ndawanawo rubatsiro ruzhinji rweZimbabwe, nekuti ndatambura mwana, ndafamba naye, inini wacho tafamba, ndakatombopinda postori zvakashaya basa. Kwandiri kufamba muchiwanhu vari kuti makaiswa chikwambo, pane chikwambo chiri pamuri. Saka izvozvi kuenda kumwana kudai chirikuda kurwadzisa kuti ndione kuenda kumba kwedu ndirambwe. Mwana anotodonha, ndinongwereka auya nebhazi rechikoro achinzi mwana wenyu adonha. Izvozvi miri wese wemastichi. Pana ndakambuya wangu andakambogara nawo, ndikabuda nepahwindo ndikachekwa ruoko urwo. Zvamuri kuona ndine mastichi kudai miri wese kudai izvi. Mastichi ekunge ndadonha ndiri ndega, vanhu vozondibata vozonditaura kuti ndozvamama maita. Ndakangosonwa apa ndakatotsva. Ndinomhanya ndinoita dzimwe hasha dzisingaiti kana zvangouya. Pamwe pacho unotoona kuseni murume akubvunza kuti ko mamborara sei? Ndoti ndarara hangu. Asi ndochitanga kudzoka pfungwa kuti asi ndamborwara. Iwo chinditi marwara usiku ndikatozokubatai. Saka
chiregai kuenda kumusika chimbozororai. Saka ndoti zvino ndikaenda zorora vana vacho vanodyei. Mwe musi ndakadonha ndiri mutoilet umu ndichigeza, dhoo rakalokwa. Vameno kakuchema kandinoita, ndinochema kamwe kakuchema kaya kandinoita kaya. Saka vanhu vakuzviziva panapa. Wachibva wati mutoilet umu hamuna kumira mushe. Wachibva wapwanya dhoo. Wachingopedza kupwanya dhoo riya kubva ndabuda ndichitiza ndisina kana kupfeka hembe. Wakatozondibata ndakutosvika kurodhuku. Wachibva wandimanidzira wakagara nini pasi wachibva watora chavakandifukidzisa wachibva wandifukidza. Saka izvozvi kana ndakutogeza chaiko miri handigezi ndakavharisa dhoo, ndinokochekerawo zviri nani dhoo nekuti zvinhu zvacho zvakaoma. Mwana ndizvozvo ndizvo. Izvozvi mwana range sasikamo. Unotaura naye akagara apa anenge asi kutozvinzwa. Wotozoita zvekumuvhundutsira kuti iwe hausi kunzwa here zvandiri kutaura izvi. Mwana uchitanga kuvhunduka. Zvinoreva kuti mwana zvapaneni inini mai wacho tese nemwana ishayisa nekuti ndione kuenda kumba kwedu. Saka ruzhinji rweZimbabwe kana mandibatsira ndibatsireiwo ndatambura. Upenyu hwangu hwese ndehwekungodonha. Ndakatanga ndiri grade 5 mwana akatanga ari grade 6. Upenyu hwangu hwese ndehwekungodonha. Apa tiri kushandisa magasi nenyaya yekuti magetsi anotengwa. Saka ndiri kutotya ndinongobikisa hangu asi hapana zvekuita. Unenge uchida kubikira vana chikafu. Alright mama, ndanzwa nhoroondo yenyu asi panoda kudzosai kumashure ndangariro grade 5 zvakatanga sei? Zvakatanga tiri kumunda kwatakanga taiita maricho. Ndichibva ndangodonha ndiri kumunda kuya. Saka baba vemunda iwaya ndo ndenge ndinewo mwanda munin'ina wangu mwana wekwamainini ndiye akazomhanya kumba kwababa wake kundoti mwana pana angodonha tsitsa angodonha. Wachibva wauya ndakatozoona wakuenda neni kumba usiku hwacho wakutoenda neni kumba wachiti mwana ndo zvaanosiita here. Mai wakati aiwa zvikanzi mwana ari kunzi adonha angodonha kubva akutotiza akutoenda azobatsirwa neiye wana ndinaye anonzi Jeni. Panguva iyoyo pamunodonha kana kuti pamakadonha pacho muri grade 5 pane chamakanzwa here? Makanzwa dzungu here kana kuti? Hapana chandakambonzwa. Hapana chandakambonzwa kana kuti pane chandakambonzwa aiwa. Saka mai vakazomboita basa rekufamba neni wachinondirapisa wachimboenda neni kumadhokta ndikambotariswa menofuro rinomboiswa mumusoro wachida kuona kuti ipfari here. Saka wachibva waona kuti hadzisi pfari wakati anogona hake kumwa mapiritsi acho epfari asi dzinozopedzera dzaapfari nekuti taona isiri pfari. Saka mai wangu akazodzimara pakutofa wese nababa handichisina mai handichisina baba. Iyo family yedu yemumusha medu yese akangoita masasikamu ese hapana kana munhu musvinu. Tese tingori wakangoita kunge masasikamu ndini ndetenge nani. Mumwe wacho akangorohwa asi kuzikanwa kuti ari kupi kutaura kunoko. Hamuna here ndangariro dzaminadzo mama kumashure ikoko kumagrade 5 kwamuri kutaura uko kuti pane zvakamboitika kana kuti pane kufamba kwakamboitwa nemhuri muri pamwe chete mukanogadzirwa sevana kana muchiri kurangarira kana chitiko icho chakamboitikawo mukurarama mumhuri menyu kuti pane kwamakamboendawo kunobatsirwa zvichida kunobatsirwa zvichida kufamba kwaitawo vabereki kuti aiwa regai tiende nemhuri yedu tinogadzira kana kuti tisimbiswe kana muchiri kurangarira nguva iyoyo? Kwataingoenda kuchipatara chete. Zvekuti kuchivanhu kana mapostori hatinambobvira taenda kuikoko. Taingoti mai vaingoti zvichapera ndo ipfaridzi. Ndinoreva kuti musati matanga kurwara sevana vese hapana here nguva yekuti baba namai vakambokutora vakati aiwa ngatimboendei semhuri timbonobatsirwa zvichida kunosimbisa mhuri sevana hamuzoudzwe kuti tiri kuenda kupi kana muchiri kurangarira kuti pane kwamakamboendawo semhuri vabereki vachiti kunobatsirwa asi uri kunosimbisa mhuri? Hapana ndinganyepa hapana kwatakamboenda. Asi kuti baba ndo vaingoitawo chiwanhu chavo chavaitiwo vakangoti waakufamba zviya zvekuti vanofemba bute vachitaura kuti ndichambofamba vaingoitawo zvechiwanhu izvozvo. Ndo zvandiri kungorimemba chete zvekuti kufamba nesu handina kumbozviona kana kuzvinzwa. Mati makaberekwa muri vangani baba? Takaberekwa tiri 7. 2 izvozvizvo vakafa. Saka tasara tiri 5. Mumwe wacho
disappear haasi kuzikanwa kuti ari kupi. Hapana kana ari kumbomutsvaga kana kuti ane basa nazvo. Vamwe vacho vari kumusha uko akangoitawo kunge masaskamu. Hapana vakangogarawo semasaskamu hameno. Ini ndii nditori nani nditomboriwo kutaundi kudai. Ndii nditombori nani. Vari kumusha akangoita kunge masaskamu kumusha ikokoko. Chii chakatanga mama kuti vamwe vazoita sevari sekutaura kwamuri kuita kuti vakaita semasaskamu. Chii chakatanga, kudonha kwenyu here kana kuti kutongotanga kuoma kweupenyu? Vakatozvarwa vakadaro here vanhu ava kana kuti havana kumbozvarwa vakadaro? Pandakangotanga kudonha musha wese wakabva wangosanduka wese, wana wedu wese wemumba medu wakabva wangosanduka. Hazvina pandakangotanga kudonha wakanga watori vanhu chaivo waitoshandawo mumatauni umu wachishanda mabasa akanaka saka zvakangotanga kuuya zvekurwara kwangu izvozvo izvo ndo pawakabva wangotanga kuita kunge vanhu vasina kunyatsokwana here, hazvinyatsonzwisiki kuti chirudzi ichi chavanoita. Asi vatoo nedzimbawo vana vanotove nedzimba dzavo. Takatarisa dambudziko irauya kwamakanofamba vabereki vachiri vapenyu, ndanzwa grade 5 mwana anenge asati akuziva zvekufamba ega. Vabereki pane here kwavakamboendawo nemi kunobatsirwa tisingataure zvekuchipatara? Vakambofamba neni, baba mai vakanga vazofa manje, saka akazombenge akuita kunge akufamba neni ndibaba, asi wangu asina kunyatsosimba pakufamba neni kwacho. Wangu asina kunyatsosimba zvekuti wanyatsosimbisa wekuti ndiri kufamba nemwana, wangu asina kunyatsosimbisa simba ipapo. Chaiva chaisa simba uchiisa baba pamwana wavo? Kana kuti mukadzi wechipiri wawanga watora here hameno, taingoti pamwe mukadzi wechipiri wawatora. Saka pamaifamba ndanzomutaura zvechikwambo kuti makaiswa chikwambo, ndo paibuda here tsanangudzo idzi kana kuti dzakatozobuda maakufambawo mega? Dzakazobuda ndaakufamba ndega. Vamwe vakatomboti ndine mudzimu uri pandiri, uri kuda kutengerwa machira, uri kuda kuitwa sei. Saka izvozvi pandaakufamba apa vamwe vari kuti zvikabva zvinhu zviri pamuri ipapa pane mudzimu uchabuda pamuri wakatsipikwa nemunhu akazviita zvinhu izvi. Munhu uyu vari kuti mupenyu, haana kufa, mupenyu ariyo. Tisingataure hedu mazita, vanoti chii vanobatsira ava pavanoti makaiswa chikwambo ende mune mudzimu wakatsipikwa nemunhu uyu? Vanoti mhosva yenyu imimi kana kuti chakaita kuti vasarudze imimi chii? Vanoti wakangokuchiwai wachibva waona kuti kuisira zvinhu zvedu apa tongoisa zvinhu zvedu ipapapa, nekuti kana kuti vanenge vaona kuti mwana uyu ndiye achabudirira kana kuti ndiye achaita upenyu hwakanaka here, nekuti muchikoro ndaigona zveshuwa. Chikoro ndaigona asi handira kuzopedza chikoro chacho, ndakagumira form 3. Hapana kwandakazomboenda futi. Makagumira form 3 nemhaka ima? Nemhaka yekurwara ikokoko, vana mai vachitambudzika vachifamba neni vachitya kuti ndikafamba futi, nekuti kumba kwedu unoyambuka rwizi kuenda futi kuchikoro chacho. Vakati ukafamba uri wega futi ko ndikazonzwa kuti wawerera nemvura. Tisingataure hedu mazita, vaiti munhu ndio ukama here, ndio munharaunda mamugere here kana kuti? Waiti munhu uyu ndewe ukama. Munhu weukama chaiye wepadhuze. Saka ndofunga ndosaka wana wasingadi kufamba neni havatombodi kuzvinzwa nezvangu, havatombodi vanhu vanondisema zvokuti havatombodi kana kunzwa nezvangu. Murume uyu ndiye aona nhamo nekutambudzika kwandaita. Ndatambudzika, ndaakuchinzwira tsitsi mwana uyu nekuti zvinorwadza. Unozonzwa kuti wadonha kudaro musoro uchitema, pfungwa dzaakudzoka, miri yakurwadza zvokuti kange usina kutosimba hauna basa raunoita, unotoswera wakarara nekuti musoro unenge uchirwadza, miri inenge ichirwadza. Kuzoti wachimowo mwana ndobva ndatonzwira tsitsi mwana kuti mwana uyu zvino chirudziwa dai wandibatsirawo. Iko zvino hapana kwandisina kumboenda ndichifamba naye mwana uyu. Saka zvemwana zvinenge zvaakuita kunge zviri kuita nani nenyaya yekufamba kwaari kuita, zvaakuita kunge zvichiita nani, nekuti munhu wacho akati akanga abatsirwa ndichamubatsira asi zvichaenda zvichipera apo naapo, asi zvenyu zvichatinonokei nekuti makanonoka kubatsirwa kwacho. Saka kumwana zvaakuenda nenguva iri kure, asi usaskamu hwakunge
ataka manje mwana uya uyu. Ehe. Akura sei mwana? Ane 14 years. Ari form 3. Takatarisa mama ndanzwa muchiti kwamunofamba munonzi makaiswa chikwambo. Chikwambo tinoziva kuti chinoita mabasa akasiyana siyana pakunyanya pamadzimai, zvinoona kukanganisa kana dzimba dzavagere. Imimiwo chikwambo ichi chiri kunzi chakaisirwei pamuri? Waroda kuputsa imba yangu nekudonha ikoko zvakanga itori shaisano yekuti ndisaite imba. Ehe. Henge itori saita zvekuti kana baba wakanditi nhasi chimbondipawo bondi, ndinotongo warowa negokora kudai. Handitombodi kuzvinzwa. Ndinotozoti nenguva iri kure. Kana zviri kurewo. Ehe. Handitombodi kuzvinzwa zvebonde izvozvo futi. Saka mane nguva yakadii muchirova baba negokora? Nguva yacho yakarebesa. Zvekuti hamuchatokwanisi kana kuiverenga? Ndizvozvo. Nguva yacho yakareba nekuti ndotongoitawo ende futi ndisina kana appetite yekuti ndinoda kunzwa kuti ndoda baba. Zvinenge zvisikwa ndiri kana. Ndotongoti kana wachida kubuda wanotongobudawo zvinongaita sei. Mune muchinzwa chii mama ipapa panguva iyoyo? Mune muchisema baba here? Munenge muchiita sei? Chii chinenge chiitika munyama dzenyu? Ndee nchitovasema chaiko. Kutovasema kuti ivo vanongoda bonde, vanongorida bonde mazuva ese sei. Vanongoitawo nguva yekuzorora. Saka manje baba vari kuzvigamuchira sei panguva yese yareba? Ndofunga kwakutonzwa tsitsi nevana ava varipo ava fo kuti zvino mukadzi uyu ndikamuendesa kuvana vanozoita sei. Ndofunga ndo zviri pavari zvavari kutobeka zvava kushushikana nazvo. Asi mazuva aperayo waigara wakataura kuti ndakukumuendesa kumba kwavo. Wachimboedza kutaura nehanzvadzi dzangu kuti ndakumuendesa kumba kwavo nekuti haasi kuda kundipa bonde nana tete wangu. Zvino ana tete wangu akasvikira pakufa. Tichazonzwawo kuna babawo kuti vari kuzvigamuchirawo sei nedambudziko rakaita sei rakapinamba. Tichitarisa mama pakuroorwa, makabudira baba pachena here kuti ndine dambudziko randinaro, uyewo vakazvigamuchira sei? Ndakavataurira pachena. Ndikati asi ndinorwara. Vaifunga kuti pamwe ndiri kutamba kana kuti ndiri kunyepa, ndofunga kudaro. Nekuti vaitoti ndinoda kutoroora. Ende vakatoroora zveshuwa ndiri kumba kwedu. Tikatoita muchato wedu. Hapana chakanga chikanganisika ipapo? Zvaiitapo neapo zvichidaro. Saka taingoti pamwe zvichapera. Wakamboedza kundifambisa wachifamba neni. Asi zvakashaya basa. Saka totingoti kubva muri grade 5 makangotanga kudonha, haisi pfari asi kungodonha. Saka kana madonha munoita nguva yakareba sei? Kudonha uku ndakatanga zvaiti ndinogwina kudai, kungogwina miri wese zvekuti vanhu vese vanenge varipo vanovhunduka kuti ko chii maita sei, chii chamaona. Saka ndakaenda kungonyara kuti nditaurire vanhu kuti vanenge varipo kuti ndo zvandinoita. Ndinongogwina kana ndakabata pureti kana kuti kapu ine tii chaiyo, makapu akapera kuyeka. Ndokudonha kwandaiita. Ndaingogwina miri wese unogwina zvekuti kana kuti unogona kunge wagumburwa kudai, wagwina kudai wobva watodonha nefesi. Saka fesi yangu muri kuona ine makwamba kudai izvi. Kugwina ikoko ndobva ndadonha nekuputsika kwandinenge ndichizoita ikoko. Saka vanhu izvozvizvi vamwe vangu vakundiseka ndikaenda donha, wozonzwa vana vachiti mama muchisekwa pamama makadonha. Saka ndakutonyarawo, ndaimbonyara kuti kana ndichienda kumusika uko ndikaenda donha ndiri muraini iri, next time handichafambiri raini, ndakuchinja raini. Nekuti ndinoenda kunyara kuti vanhu saka vanoti chiiko, vanonditi chiiko. Ndega ndichingozvitongesa ndega. Pavani pavo tozoti vanotaura mashoko avanenge vachitaura vanenge vachiti chii pamusoro penyu? Kana ndadonha kudaro kuno vamwe vane tsitsi vanozonditi mari munayo here yakakwana muchikwama, vane tsitsi dzavo. Asi mune BP here? Ndoti aiwa, pfungwa dzechizodzoka kuti ndaita zviya ndaya pano maiwe.
musi uno ndiri kuenda kumusika ndakati ndakutosvika kumusika ndichoti rega ndifambise ndiende pane shamwari yangu apo ndindogare pasi pane zviri kuitika ndiri kugwina saka handina kuzosvika pane shamwari ye zvakabva zvandibatira panzira ndisati ndasvika pashamwari yangu iye kubva ndazoti papaya kubva ndamuka kubva ndabatsirwawo akandibatsirawo madzimai akanga aripo ndinoatenda nezvaakandiita asi kune vamwewo wekuti kana ndichienda kumusika kudaro ukagwina kudaro uri wega unozoona muchikwama musina kana sendi ndotodzoka hangu kumba. vakomana vanenge vasecha futi munhu ari kurwara ndiye ndatosechwa mari iya yese ndakazviita kairi kese ndichisechwa mari iyoyo saka apa ndendaa kutaimira kuti ndike ndanzwa ndichigwina kudai handichaendi kumusika kana ndikaona mwana achigwina handichaendi kumusika zvino zvinenge kange kakunyangira so kakunyangira kacho ndekwekuti haudoni nguva iyoyo zvinozoti wakuenda kumusika manje kana kuti mukati umu zvobva wangogwina kairi katatu wogwina wobva wadona nguva iyoyo asi zvakaoma sei kuti nematambudziko ese amuri kutsanangura mama tozoti vamwe vanhu vanototi kana vane matambudziko akadai murume chaiye anobva atotiza pamba kuti aiwa chisara nedambudziko rako kana kuti aiwa chidzokera kupi kumusha kwako zvakaoma sei mimi semunhu wemudzimai kuti munoita matambudziko esaya sekutaura kwamaita mukati baba chaiwo handichatonzwe kana kuvada asi vagere nemi zvakakuomerai sei imimi dambudziko iri zvakaoma zvakaoma dambudziko iri rakaoma handidi kunyepa ba zvakaoma ndinototenda hangu murume uyu nemwoyo wake waainaye asi ndinotarisa kuti zvikarapwa nevanondirapa zvikakuenda zvinhu izvi ndikagarawo zvakanaka ndofunga ndichaita upenyu hwangu hwakanaka nekuti izvozvo upenyu hwangu ndehwekutengesa pamusika ndingadai ndiri mumwe munhu ndakaita zvine musoro kare kare asi kuti zvine musoro izvi ndatadza kuzviita nenyaya yekuti nekungodonha ikoko pamwe pacho ukadonha usina kana kupfeka izvo ndakutorara ndisina kupfeka nekuti baba vanozoda vanhu vanovabatsira kundibata kudidi saka ndakutorara ndine hembe dzangu kuitira kuti ndakuitira kuti ndikadonha kudaro wakadaidzawo vanhu vaya vakakasika wadaidza wanondoona ndakapfeka wonyatsondibata zvakanaka handizonyari kunini vamwe vanhu zvino zvakaoma ndisati ndaona upenyu hwakadaro upenyu hwandirwadza ihwohwo ndarwadziwa asi dai pasina babawa ndingadai ndakafa kare kare ndarwadziwa kuti zvaakuuya futi kumwana wangu marwariro iwayo ndiri kutsvagawo vanondibatsira kana zvichibvira vanogona kundibatsirawo ruzhinji rwezimbabwe ndibatsireiwo ndatambura upenyu hwangu ndatambura ndewekungotambudzika chete kungodonha ikoko zvozvi zvichibika negasi ko ndikadonhera pagasi horaiti ndoita sei ko mwana wacho saka mwana ndakamuti aiwa saende hako pagasi ndinobika ndega kana ndikatsva inini hazvina mhosva ndadzwa mama muchiti zvakaoma mararamiro amuri kuita ende nyaya yacho yakuenda futi kumwana mune hope dzamunorota mama zvichida chikwambo ichi kana kuti ichochi chakaiswa pamuri ichi chiri kukupai hope dzekuti munogona kurota muchisangana nemunhurume zvinozoita kuti musanzwe kuda kurara nemurume akakurorai apo naapo unotomborota uina baba murume asiri murume wako uine mumwe murume dzimwe hope ndakanganwa hangu ndinotombobatwa nedzimwe hope dzekuti ndototi ndega asi chii chanandiri kuita chii pane zviri kuitika chii ndinorota hope dzakasiyana siyana unotoona kuti panapa pane zviri kuitika chete asi vanhu vanondisema havadi kana kundiona havadi kunzwa nezvangu vanenge vachiti chii pamusoro penyu unotonzwa vanika musi uno wandaitaurira vamwe mai ndichivataurira vakati no ina ndina mwana anoenda kun'anga ndakanzwa kuperirwa kuti kuita kwekuti asiya wasati wamboona here ndichizviita zvinhu izvi saka vanotozviziva vaitaurirwa namai kuti mwana anodonha mai wacho wapenyu hapana akasimudza musoro saka zvakandiomera upenyu hwangu hwakaoma handidi kunyepa ndikuona zvakare mavanga muzviguno mama kudonha zvakarero kudonha izvi ndakutozoziva kuti ndikaenda donha handichaenda hangu kiriniki ba ndongogeza nemvura ine vhiniga ine sauti yematombo ndakutogara nesauti yematombo
kuitira kuti ndingaperambe ndichipedza mari ere ndichienda kukiriniki. Ndangoti ndikaenda kudonha kudaro ndaita mawanga iwayo maronda iwayo ndotora sauti yangu ndotora matombo sauti yematombo ndotora tuvhiniga ndopota njipo pageza kusvikira paoma. Nemanje pamakakuvara zvigumwe izvi hazvina pamwe here pazvakakukuvadzai ndikuona ndo makanyanya kuvara hazvina kusvika here kuzvigumwe chaiko? Zvakandiyeka ndakatozoenda kukiriniki muzvigumwe ndakatozoenda kukiriniki mama makatsuka mese kuti piriviri mese mama makatsuka kutsuka ndichitombofunga nzwara dzakutotanga kunge kubuda futi. Ndikatozoenda kukiriniki ndo pandakapiwa mafuta ekuzora ipapo ndibva ndapiwa mapiritsa ekunzi chimwai mapiritsa. Zvichireva kuti nzara dzakadonha? Nzara dzakadonha dzakapera kudonha dzese. Dzakadonha musi mumwe chete here kana kuti pamaidonhera podonha nzara? Pandaidonhera ipapo podonha nzwara. Iwo mazina amuri kuona akaita brown aya kuruma kwandakaita munhu wandakaruma iyeye zino rakandopinda panzwara paeyo pachigumwe chake ndamuruma kudaro akandibata. Akatozondotariswa kukiriniki akambotanga achindobhandijwa achiiswa mushonga akazondotariswa aonekwa kuti chironda chacho hachisi kupora chakutoita urwa kwakundoiswa x-ray ndobva aona paine zino ndobva wamuita operation. Saka kwakuzoti paa paine zino panhu paya. Chigumwe chicha ndopa chakabva charapwa kubva chapora. Ndoupenyu hwangu. Saka pamwana apa iko zvino zvaanenge ari kuchikoro ari kurarama sei upenyu hwake iye pache zvake? Izvozvizvi ndinototenda hangu pane kuchikoro kwavo kwaari kupinda masikati ane kamwe kashamwari kake apo kandakatotaura namai wacho kuti mwana wenyu aendewo nemwana wangu kana akuenda kuchikoro kana wakuuya wauye wese nekuti pawachapfuura rodhi inofamba motikari ndinoda kuti awange wari wese anogara muno muraini. Saka anotoendawo nekamwana ikako kamusikana kari form 1 iye aform 3. Saka ndiringonamata Mwari kuti apedzewo form 4 asapinde mumota. Handidi kuti mwana wangu apinde mumota. Mwana paanodonha anongodonha kuti ziye here kana kuti pane zvaanoitawo zvamusingaite imimi kana kuti zvimwe zvinhu zvamunoitawo imimi anoita sei kana akadonha? Chakandishamisa ngechekuti musi waadonha uyu akataura kuti ndini ningi muda kuti zvinhu zvangu ndiise kupi. Zvinova zvinhu zvatikatobva zvatipa simba rekuti tinyatsotsvage kwekubatsirwa. Akati ndini ningi muda kuti zvinhu zvangu ndiise kupi. Ndichibva ndafunga ndikati wana hwanambobvira ndavataura kuti mune munhu akadai mumusha medu ko pamwana azviwana kupi. Wozodzwa kuti mwana ropa rakawanda kandi rababa kwose zviri kubata mwanasikana wenyu mimi? Ichi zvaitonzi chikwambo chiri kuda kubvuta mwana uyu. Chikwambo chiri kuda kunzi imimi mubve mumusha umu. Muri kurambira mumusha umu saka wada kuti mubve muchabva zvenyu nechisimba. Saka mama rubatsiro rwamuri kuda takatarisa nedambudziko iri rwakamira sei? Rudawo kubatsirwa ndiri kutsvagawo ruzhinji rweZimbabwe kuno vanogonawo kubatsira. Ndiri kutsvagawo vanondibatsirawo. Ndiri kutsvagawo vanogona kurapa urwere uhu ndatambura makore achawandisa. Ndiri ngoda hangu kubatsirwa ndikunyanya ndo kwandiri kuda nemwana wangu. Handisida kuti mwana wangu aramba achirwara kurwara ukunorwadza. Ndanzwa muchitaura imimi kuti hama dzenyu hapana ari kukwanisa kukubatsirai vanotokusemaiwo. Ko hama dzekwamakaroorwa ukama hwenyu hwakamira sei uye dambudziko iri vakarizwawo here uye vanorizivawo here vakarigamuchira sei? Vanongoti wasara wacho wazukuru iyo baba ndo wasara vari 1 panapa. Hama dzavo vazhinji vakoma vakapera kufa iwo ndio last born ndo wasara wega panapa. Saka wazukuru vanotongoti baba sekuru shingirirai nemukadzi uyu pamwe mudzime kwake ndo yakaitawo iri kukuitaiwo kuti murarame musafe zvakaita vamwe izvi. Saka varongoramba vachingoshingisawo sekuru wavo kuti rambai, asi vamwe vana baba mukuru ava varingoti mangodi kungozviendesa kumusha kwavo tosvikepi navo tichigara nawo upenyu hwakadai.
aiwa tinotenda mama